Tinokutambira nomufaro wana mhandu wedzi nhawu dzomanhoko dzozuva rogumi nonhanhatu mwedzi uno wagumi guru nyasi pasi rese kwai zuva rokurangarira chokudya. Vanhu vazhinji vakaringana nonzara pasi rese, asi medu munyika vazhinji vari kuringanawo nayo. Tinoimba kuti pachaita vachayamurawo tigorega kufa nonzara. Munhau dzanyasi wechidiki noana mai nyasi wadokerera vari kureketa pfungwa dzavo maererano nomamiriro zvemari munyika. Wareketa pfungwa dzavo vachireketawo zviri kuvanetsa nezvavari kuda kuti zvigobuditsiwa muurongwa hwokutekaedza mari mugore rinouya. Izvi zvanga zviri kuitika paNyamakwerere Lodge Nyasi. Tinotenda wabudirira kuendayo. Hurumende yedu idi paribe zvairi kuziva. Nyasi uno gurukota rezvofundo yevakwere Nyasi rareketa kuti zvikoro zvohurumende zvakafanira kuita zvidzidzo zvepadandemutande. Waribe kana kubuditsa kuti wachagovapa chii chokuseenzesa kuti zviitike izvi. Idi andori manyama mine norongo ikweyo. Tindori pafundopo, varairidzi vomuZimbabwe ndio vari kutambira mari shoma kunyika dzese dziri dzasi kuAfrica. Izvi zvinotorwadza nokuti kunyange Mozambique vanowanawo mari yakanaka, kunyange Lesotho vari kuwana mari iri nani, kunyange South Africa ndio iri kutonga, vari kupiwa mari zvino kudarika vamwe vese. Wechidiki akasungiwa masondo apfuuraya takudzwa ngadziore kwai apuwa bhero Nyasi, abvumiwa kuti agobuda mujere abhadhara mari inosvika zviuru 5 zvemadhora. Akwai agosiya pasipoti yache pabodzipo nokuenda komangara kumapurisa musi wechishanu wega wega. Tinotenda magweta akaita kuti zviitike izvi. Hofisi yomutungamiri wenyika kwai yagopindana nonyakwa. Izvi zvinhu zvaita kuti irege isachiremerera. Kwai vazhinji vanga vari kundoiseenzesa kuti waite zvokuba nokupinza zvinhu munyika zvisiri pamutemo. Izvi zvakabvira kunyange nemazuva aMugabe zvikauyawo kunyange nemazuva ariko Nyasi uno. Izvi tinoimba kuti zvinhu zvichazogotsvairwa ipo pachapinda hurumende itsva. Heno kuti ndirini? Kwai mapurisa ari kuda kuunza vamwe vanhu vanoita chiuru chibodzi. Kwai vanhu vatsvava vari kudirwa kuti mapurisa wande munyika. Waitawo vari kuteedzera zvakaita mausoja kuti vari kuda kugotora mauto vanhu vana chiremba nana mukoti kunyange nevanopa mishonga yemuzvipatara kuti waite washande wari mauto. Heno kuti zvichabudirira chere izvozvo. Hurumende yedu yagoti iyo iri kuringira kuti makwiriro zvinhu munyika achaderera zvokusvika pachikamu 134 kubva mu100. Heno kuti wachazvikona chere. Vari kutofara vachiti kuvhara iko wakaita ecocash ndiko kuri kuita kuti zvinhu zvirambe zvakaderera kukwira kwazvo. Tindori paupfumipo, Zimbabwe yati iyo hurumende iri kuringira kuti upfumi hwenyika huchakura nozvikamu 9 kubva mu100 mugore rinouya. Idi zvimwe zvacho zvinotosekesa kunyange nevakahwanda. Tiringe hedu pasi rese. South Africa yakaburitsa urongwa nozuro hwokuti vamutsiridze upfumi hwavo. Vari kuti upfumi hwavo hwagwadamisiwa nodzihwa mupengo huri kupiwa mari inosvika mabhirioni okuAmerica 6. Izvi vari kuringira kuti zvigogadzira mikana yevachidiki kuti vagowana mabasa inopfuura zviuru 700. Uku ndiko kutonga kwavanoziva izvovanoita. Nyika yoMozambique yagoti iyo yakukwanisa kuita zviri nani panyaya yechirwere chemarariya kana kuti rumhungwe. Izvi zvinotofadza nokuti chirwere ichi chinonyanya kugwarasha vazhinji munyika yavo iyi. Guta reDar es Salaam rapindwa nemvura yakanyanyisa. Mvura iyi yagoita mafashamu atokukura vanhu 12 vakapfa.
tinoimba kuti hurumende nevamwe vanobatsira vari kuita tuzvinhu kuti zvireke kunyanya kutora vanhu vakanyanya. Nyasi uno #Congo is bleeding yenge iri kutonga nyasi padandemutande reTwitter. Izvi zvaitika nokuti vazhinji vari kubuda vachiratidza kubiwa kuri kuitika zvinhu zvichehwa zviri muCongo. Congo ino zvichehwa zvakawanditsa zvinodiwa nepasi rese zvokuti nyika dzokumawirira ndidzo dziri kutonzi dziri kukonzeresa kuhondo, kwai dziri kugopa mari kunyika Uganda noRwanda kuti wapambe wachiita izvo vanoda. Hino dai yawe wagopindirawo kunyika yeCongo iyi. Takadaro mabi angu togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.